Ina mambo, ina mambo, ina mambo. Ananika babu arujane baba yande, wanda yajeka. Ananika babu arujane baba yande, wanda yajeka. Ayo, aye, aye, ayo, wanda yajeka. Ayo, aye, aye, ayo, wanda yajeka. Ananika babu arujane baba yande, wanda yajeka. Ananika babu arujane baba yande, wanda yajeka. Makadi wasukulu anzi inindi raiti wasukulu anzi kanja nikumba kulisei aita kunamila shakanaka anse mzukulu watakula kumila shakanaka hapana kana chiri kumbofamba zvese muupenyu pamwepo nzukulu nkhala chikwawa ndimwako nzikhala uzatishani pamwepo nkhani yakuti iwepo ndonsikana mbozi muyu ulibepo anzi kuona mzukulu nenyakurwadza moyo wako chii chekuti iwe uri msikana umwe chete kana mulume chaye futi hauna chokani mamuna kundolewambo basi ndinofana kachosa kubiri kupita latu mulume kungotaura chete kuti ndala unobvisa mali kuenda nobvaenda zvokuenderatu ndozvinoitika kuti akhale kuti akubweresambo kubiri kuti mwana wache akhala kuyambo palibe pamwe kuti akwanise kuuya one mali yokusapota mwana wake futi hapana futi chokani mulambokwata mambo imwepo kuti muchimbambo kuti zimwe zikukhala zikuchokera pano ale makambofamba here muchizvinza izvo zvinhu zvikubva nekupi taingonzwawo kuti kuvabereko udamba tidolokaramatano ale ukanza zvaivamba sei patakazoyapana pano patakanyatsojekeserwa kuti vane zvinhu zvavo zvavakanopuhwa here kuna gaba chabwino nzukulu ale zvakanaka muzukuru pamwepa ndikakhala ndikufuna kupesa nzero zako kuti nzero zako ziri pabwino kwinone hanzi baba ndaida kuona pfungwa dzako kuti pfungwa dzako dziri right here kanti aiwa andizina ndobeti mani analiza kuti obeti ndiani chabwino nzukulu ale zvakanaka muzukuru lero wapeza nambo nene pano hanzi nhasi unoona nawo neni kumbaza nzukulu timbachitika chani chimbachitika anoza chii muzukuru chinoitika mumuyi mukhala muna mphepo musha munogavule mhepo mphepo ikakhala yabwera pamwe pale ilibe kuti iwepo ndiwefademu ndiwepolisi ayi nkhale kuphata basi hanzi mhepo yakauya haina basa kuti wewe uri musoja kana kuti uri polisi inongobata chete tembo zinangu mphepo imbachita ngati iwepo mbunchita ngati munthu adachenjera mazhi yopo ulibe kuchenjera hanzi mhepo dzimwe inokonzera neitange munhu wakangwara stereki iwe usina kungwara iyo iri mhepo wanyasoza zvakanaka zinkhala zikuchitika zimwe ziri mukukhala si vanthu akakhala kufuna kukwatama pamwe pale panango ankhala kukwatama chipeza tayi sipano mamatu kapata papatu kapata kuti akhale kupita patsogolera nkhani pankhala palibe umva tayako nyabeze pona nkhala zikuona zopapa zimwezere hanzi zvangofana vana anenge achifamba achikubata kuti kubata baba kubata amai anditika asi kokuya kumimi mchisvika muchiudziwa muva mati ko ndekupi kune n'anga dzingalaso ingakwanise ndara yei ukwezati ukafuna kupita nyambeze pone unzati anzvikona ulini mure kupita nyambeze pone unzati anzvikona ulini mure hanzi wakazoti akaenda kun'anga ipi hanzi haachigone akaenda kun'anga ipi haizvigone zvinkhala zvichitika zvona hazvinogara zvichiitika izvozvo sotso panopa ini pano ninkhala ndikuti ati ni pano ninzvikona hanzi apa ini pari zvinhu totaura kuti inini ndinozvigona si bzinkhala bzikufunikana basi basi nadzikolo palibe bzinthu bzizinji makakhala mwapita imwepo kathandiziwa imvani nyabeza kukuthandizani umwe ule kuti akulati tani hanzi zvinodikana zvikuru zvokuti kana maenda kunobatsirwa mimitetekera kuti n'anga iyo kukubatsira yacho ikuti sei umbanona unyatsonzwa zvakanaka nambwete kuti nyabeze akukudza bzache iwepo kukumbukambo bzako hanzi hazvidi kuti n'anga ikukudza izvi iwo kufungawo zvako remba mothandizika lini pamwe pale si imwepo kubwera kwamwachita kuchoka kumuyi kulati imwepo palibe chamukhala mukudziwa imwepo hanzi ambatsirike paya pakuya kwamaita imimi kubva kumbako kuraiza kuti imimi hapana changa muchiziva
demakhala mukudziwa demakhala muli kumwe dai manga muchiziwa dai malamba muli kumba kwenyu ko msina kuya kuno sokonopa iwepo ukakhala wabwera ini pano kakhala ndifuna kuthandiza pangwala ngakuza tiwe pita napo ubule napo ufuningana tupite na pamwepo ubule napanakuza pamwepo aiza apa kana waya mpasa sekulu afaka kukuza ndokuti iyo pindani apa ubuleni apa saka kana udziwamba wapinani kuseri kwacho nkhani mwendo kundoliwamba dzukulu nawe nkhani yani mwe anya ndungwetaura wazukulu aisinya yenye zimbachitika kuna anthu azinji azvinoitika kune vanhu vakawanda ankhala kunyozera kuti umwe uli anzvikona lino hanzi vanogara vanenge vachishora kuti haye uye hazvigone adzukulu hanzi vazukuru kwamukhala mukuchosa kubiri zinji ndiwo kwamukhala mukufuna kupita kumwepo hanzi azukuru kwamunogara kwamunobvisa mari yakawanda ndo kwamunoda kuenda ikoko kwamuthandizi wafovhoro mukhala mukulati kunamwa timutire kwamunobatsirwa mahara mukuvokamata kuti ndezvekunyepa zviya sapanopa lero ndofuna kubiri lero munzali kuti timutire inde tidathandizika chakuno semukhala machosa kubiri asi nhasi unakatida mari mombati chokwadi acho zvedu zvakabatsirika chokwadi chochiye urimei makabvisa mari sapanopa kuthandizana kuita lero ndofuna kubiri hanzi apa hasina kubatsira vanoda kuita nduda mari papa mukhala kupeza kubiri nzona amugara unoiona here mari muzukuru hakana wanichikutambura chiti yopo nzukulu gaba mbani hanzi yo muzukuru gaba ndiani nanga ndakambotora mpeza wana alamuono daika nembo zijani hanzi ini ndiri kuona vana vachiri vadiki wakaisa nyora dzei iwewe iyatiti kuti vanakwaye hanzi vasimbe ndine hapana zvawanipasa kuitwa kana waroyo habate-bate ndokunyepa kwangachizai kwandiri unziwa nzukulu hanzi unoziva muzukuru mukugara mufurikana usenzekesa nzera hanzi unoda kushandisa pfungwa nawe muntu wensena nkhala kufuna asi munhu wese anokuda nampotupitapita kwanyabezi komwe afani kuendaenda kuti kung'anga zvinga nzukulu kuzvinga muzukuru chaizvo siye wakhala pita nyabezi mnango ankhala kuchita njiro iwepo ulati ndifuna kuti wanangu achite sorute nyabezi mnango ankhala kupasira tsoka akakhala na njiro na ndimo wako hanzi vamwe unoenda uchiti ndanobatsiriwa iwo akagara vakaipirwa nemoyo yavo iwo anokupa mishonga yokunengekina futi kurombesa ndikuzwa mankhwala tapasira na gaba rakuzachiritana hanzi mishonga wakapiwa na gaba akakudza tuite sei iwewe ndakoshera kuti amazuva ndizifunge mushe zvakandibuda kuti ndifunge mushe kana ndakoshiwa iwe nzukulu hanzi yo mzukuru tembo mbani hanzi tembo ndiani tembo munhu watinogara naye mushango uyu kwamene ana chikwereti chako ivo hanzi chikwereti chako yani chidachitika munyando izvo kapasira ufana kutopasira chikwereti kumwe chani chidachitika hanzi chakaitika gumbu uchibve koko tunopiwa chikwereti chako ndichifamba nenzira yangu ndabwera nayo iri kuti koma kuenda nako kwamwende kubhawa ndikakabawa ndini handina mari ndobva ndaenda naye koko pakuti sambuke manje ndiitese ndipurike kanzira kakandizvera kurodi chaikoko ndobva ndachidzimira ndakaona fanike irodi pari pashatiti pakaipa kuromoda kuromoka kubata kamotika pakashoka kupumura kuenda mwawere kuenda dombo panapa ndopata panyika udakumana na nkulu nzako hanzi ukasangana nemukulumu wako iwepo ungakhala kulati inde ungakhala na ufete ungakhala nawe iwepo umposiwa na watembo hanzi ungagara neuloyi but uloyi waona wewe unodarikwa newatembo iwewe ulibe upomodza bwerera pomodza pasiriwa kama ikuviri muna hanzi aunazodzoka futi unopiwa mari yako ka ika nyimbo nzuru tifatse mbivomono sango iro sango kareka sango mai sango kareka sango iro sango kareka sango kareka sango dega sango kareka Sango, sango, you.
garameka Iuteyo kwakaenda vamwe. Ana pali zvino mzukuru. wana kuti akhalembo kupeza kubiri palibe akhala kubonera basi Vana kuti wakwanise kuonawo mali chako hapana, vana kungotambura chete. bzvingakwata mitani kweno iwapo wadakonza muyi kuti muyi kufona rini chintu chinango chizapita moyo Hanzi zvingafamba sei wakagadzira musha kuti handidi kuona kuti chimwe chinhu chinopinda futi musha umu. ndokunamiza one Handi kunyepera here kana kuti Asi kunyepa saka ndakaya kunoti asekula ndibatsire. chamwenanza kolo handi zvakanaka muzukuru. kubatsira muntu wensena nkhala bwerepo pano Anoziva munhu wese ndingachiuya panapa. ndakakhala nampata nkhaniza ufiti pamwe pale akakhala na bzinthu bzace bzimba pambana bzimba kumana na chinthu chakubvala chache bzinthu bzimbitirana popozere zvimwezvi chakubvala chache na chinthu chache bzingana bzinthu chibozi pamwe Hanzi chinhu chake nechokupfeka chake neicho chinhu chacho zvinogara kala irimwe chete. Chinhu chacho ichocho nehembe dzake zvokupfeka zvimwe chete. so panopa iwepo na chinjoka chimwecho zvibozibozi pamwe pa chisvipa iwepo dabarambo chisvipa basi Hanzi iwo nechinyoka chacho zvimwe chete. Ichi chinyoka chitema iwo wakapfeka zvitema. manje chinjoka chimwe chinopati chakusenzeka kanzokuri Hanzi chinyoka chacho hachisise kutamba nacho muzukuru. panango ndingachirekere zvimbalewa zvimwe zvireta nyabeza mazvikona rini rimwe zvere chimweche panango ndingachirekere imwe Hanzi apa pamwe ichochi nasekulani nandova zvochikundikana. zvimandoa Hazvinhu here muzukuru. Ndikutokumbira kuti chikundiwe chechinyokacho. Chikundiwe chete. iwe nzikolo Hanzi iyo muzukuru. unatowabala mwana wakumalizira iwepo Usati wabereka mwana kupedzisira iwewe. pana mimba inangu yandokhala ndopeza tachoka Inde. Hanzi ndikuona pane imwe mimba yakabuda kapo. shalona nzikolo Phineas mbali Hanzi zvakanaka Kenias ndiani? Mkomo wangu. unamalizira titi kutimizana iwepo na Phineas Hanzi magumisira lini kuonana iwewe na Kenias? Tina makole akawanda. Pakasha mwinangu ndaonana. Kutoka mwepo akana. adapita kuitiratu Hanzi akaenda ndobva aenderatu. yanganani tsopanopa zvamukuchita mwe padzukuru Hanzi tarisai pano zvinhu zvamukuita muzukuru. wana wakukhala wensena kubonera wana wako yopa kubonerambo basi waKenias ndakakhala ndopeza kubonerambo basi Hanzi onai vana vese vakutambura. Vana vako ivo vakutambudzika. Vana vaKenias vakutambura futi. chimpepo chikakhala chakupata nzukulu pamwe pale munthu unchita ngati udachenjera unkhala ulibe uchenjera Hanzi mhepo kana dzakakubata pamuzukuru nekuneta ngemunhu akangwara iwe usina kungwara. yopo pai wako akavhina kayopo Hanzi iwe baba vako vakachitamba kaiwe. akavhina maningi Aitamba sitereki zvakanyanya. Inde. sopanopa ndopeza pana munango ambavhina mazhi pomwe pamwepo Hanzi apa pane vandikuona kuti umwe anotamba futi zvakanyanya ipapa. Ndi mwana wa Kenias. Kutamba Tamba mashavi. Mashavi amene baba. Unafunza kutamba nini? ana dzina mbachimeredwa na vanthu ambalidziwa anthu achizinziya kulati frango mbani Hanzi vazhinji vanotaura kunzi Franco ndiani? Ndi mwana wa Kenias. ambavhina mazhi Anotamba sitereki. Magitari. ambavhina kona Anotamba kupi? Kumacheso. Ani yake. Alimwagaika manje. pakuyamba akavhina kona Kumacheso. Oh, aitamba kupi? Ari kumacheso akazobva ani yake. ukudziwa nzukulu pamwepo Hanzi kuziva ipapo muzukuru. dada yam adakhala ari kumweko pakadapata chito kumweko ndezvekhala zvintu zvache zvichikwata pamwe namwene Hanzi danga agara ari koko kwanga achishanda dai zvinhu zvake zvamufambira zvakanaka. so tsopanopa mphepo idampata kulati tsopanopa ndofana ndizvichitire zvangu ino pano Hanzi apa imhepo yakatomubata kuti apa ndizvoda kuti andizviitire zvangu ndega. uimba nkhani ndikuleva Hanzi kuinzwa nyaya ndikutaura. mhepo ikakhala ikubwera nguchisangati wekodachenjera ulibe Hanzi mhepo yakauya kwauri inokuitisa nga kwangwara usina. sikumweko kakadapata chito kumweko ndikakhala ndikupeza pamwe padachemerewa mazhi kuti bwera achikana kubwera basi Hanzi kana ikoko kwaishanda kwacho angola pachingodaidzwa kunzi uya iye asingaende.
dakhala pita kumweko achipata chito kumweko dakhala kupasira kubiri maji kuposa kubiri yakupeza tsopano azidayanga alikoko achishanda alikoko aiwana mali akawanda kudalika mali akwana pali chino so siku zvichitira zvache kwadachita kumweko namboti kuti ndizvakipa zvimwezvo ndezvidakhala zvabwino ndezvakhala zvidakwatana nanseva bwino si zvidakatama nanseva yakuipa papa hanzi kuita zvake zvayo hazvina kuipa azvene asi izvinhu zvakafamba nenzira dzakaipa ndivamwena mazvinza zvakanaka ufuningana ti iwepo nakeniasi muchidzure ndime yanu mbumba yanu ikhale mbomona bwino hanzi kuda kuti iwewe nakeniasi musunungule moyo yenyu muli yenyu igalewo zvakanaka fani mbani hanzi fani ndiani mwana wa Kenias. chabwino ndiko hanzi zvakanaka muzukuru ndofuna kuti usamuza tabwera ndofuna kuti ndimuthandiza wangu handa kuti ozomuudza kuti auye ndati ndozomubatsira ndofuna kuti ndimuthandize kuti zvintu zvache zviyambe mbokwatama kuti inde zvichita ngati zvikichitambo pamwono so akufuningana athandizewo pamwe hanzi ndakubatsira kuti zvinhu zvake zvinyatsofamba zvakanaka zvikiitawo wazvene pashoma asi hada kuti abatsirwe ungankanani kulewa handikunzwa nyaya ndikutaura pamwepo panana chakulewa palibe ndanapita paseona hanzi ipapa pane ane mashoko ekutaura here kana kuti hapana Ai mashoko yangu andakanaenda kuti neKenias acho wauya zvimunetseka akazosvika mwangu manje kuti munina ndudzi wakafamba tenditese kuti ndizwaya naye ndio mashoko yangu andakashemera chacho. anazina kuti Francis ananisa kuti Francis ndiani Francis mwana wangu. Kenias kuna France. Francis ndiye frangu wacho Frangu. wa Kenias. Ndiye Francis wa Kenias. amba zvina mwe ananotamba here Mwe mwana wa mai. Kwa hiyo mwana wa mai asi mwana mwangu mwana andikupeza pamwe kana kupeza zvisira chiri kukhala kwazo panopa hanzi pane umwe wandiri kuona ndiwa ziso rake kutomuzimba so mwana wa mai. mbani mwe ndiani chabwino ndiko amvakana thandizewo pamwe hanzi zvakanaka zukuru anoda kubatsirwa futi Francis zvikhale mbozvikwatamo pamwe zvigaro zvifambawo zvakanaka itsoka namboti dzikutsokera kuona dzukuru ati nkhani yaufiti kuti uchokera kuona ndikukhala ndikupeza ikuchokera mmoyo mwamu hanzi naolo kuti hanzi pamwe kubva kupi aiwa hapana kwari kuona sekuru asi kubva mukati memusha umo ndadirai pano adadirai ndiani Ndimi. iwe pamwe muna wako akafuna chosa mwezi upone kupiri Augusto hanzi iwe murume wako akaenda kubvisa mari mwedzi upi August here Musiri muna July. Ameni July kandagasa ndichazivi. Anenge July. Pane makore. Pane makore. Aka pane August futi waiti ada unopedzisa kuroora. Ndowandakabva ndaitwa operation yemwana. Haana kuzombozvitaura kusvika izvezvi. chabwino ndipanakafuna toleya pamwe zvakanaka zundu wadada tutaure ipapo tsopanopa kubwera kumwe yabwera ni hanzi hapana zvinhu ari kuya kuba here haasi uya Anouyazve apo neapo. ndokuchita kumbukira zvokuita kufungira fungidzira chabwino tsopanopa kufuna tokhale mbona mamuna wako bwinobwino hanzi apa pane zvino kuda kuti ugarewo nemurume wako zvakanakanaka Chokwadi ichocho. chabwino zikuru nikhala nikuthandizani makakhala mufuna ikha nyimbo hanzi zvakanaka zikuru ndokubatsirai anonochida ikha nyimbo kuranda wana wangu we
chiti mangarika ndingauranda nanga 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 chiti mangarika. Pana mkazi mnangu yopo wanukara ndukupesa wadayamba kara naye Anzi pane umwe mukadzi wamubona wakataka kugara naye. atatawa na mimba Akatiza ane pamuviri. mulipezapezana pamwe Amuna kuzoonana zvekare. zingachimba Zita rake ndiani? Manesi. mkazi waiko udamuza ndikakhala nangazi nangu Ani dzimai yako wakambomuudza kare here kuti ndine umwe mukadzi? Ndaingotaura kuti ndaigana girlfriend town. shawino nzukuru Ani zvakanaka muzukuru. uri wambo basi nzukuru palipechakipa Anzi ungotaura uchese zukuru apana. uchite wepo nzukuru ndikakhala ndikupeza pamwepa udalola yopo wakula maji wepo Ani kuona kulona kwakaita muzukuru wakalola wakula stereki. Chaizo. uyamba kuita wanyabeze kuti yopo zakhala upesa mungazi wadapita nyabeze lawasatiraniko Anzi wakatawaenda kung'anga kuti uzowana mukadzi pawaenda kung'anga kodza kunzi kudii. Aizo ana. Anganga yaiti pane mhepo yakaita musha menyu ndikuvhiringidza. Ukakuwa moyo svii. Anda kuti ugare uri chitsiri kuti mai yako chibereka bhawa chete. Ndozondaizwa ng'anga iyo. yopo kodazolola yopo kwazikumbukira lino tulongolola kayopo Anzi wakazolola wakasikafungize kuti ndichalola kayo. Ndizvozvo. chabwino udathandizika pamwepo Ani zvakanaka wakabatsirika ipapo. nyabweze umwe adakuthandiza bwinobwino Ani ng'anga yakakubatsira zvakanaka. sigaba umwe dzvada mankhwala adakupasira nambodi mankhwala yabwino imweyo Asi gaba mishonga yakakupa haisi mishonga yakanaka. sokupanopa yakusokoneza mbumba yakukhala yakubonera Ani nasuno yakutambudza muli yakungogara achitambudzika. nkhala natitsoka basi Kungogara ine munyama chete. kuti achitembo bhizi lipiro sokola pankhala kuleve Toitawo business iliendere mberi hapana. Chinoendera mberi. nkhala kulera newepo Anongogara vachingochema newe chete. akakhala ndikuyang'ana pamwepa nambodi kuyamba kuchoserewa pamwepo yopo udachoserewa kale Hanzi ndagara chikuona papa. Hausi kutanga kubvisirwa wambobvisirwa kare zvimwe. nzukulu ndikhala ndikupeza pamwepa Ndazokwadia. udachoserewa chani yopo Ani wakabvisirwa chini. ndima wako udatsudzuka nzukulu Hanzi taura mweya wako wakasununguka. Acha kamba akapfeka jeri tsvuku supa musana pa kamba. Mana booster. chabwino nzukulu Hanzi zvakanaka muzukuru. tangula njinjoka rido icho Hanzi sei chinyoka sina uchibvisa. Pamwe haana kushobora. ingano ndingaikhala muchikona imwe Hanzi inini ndingachikwanise here chochi. I will try as a good. sikuti ndikuze tiyopo chichose nzukulu Hanzi kuti ndikuze kuti wewe uchibvise muzukuru. nkhale ngati ndikuchita ngati usinye pamwe pale si iwepo chikona lini chimwechi chinkupha chimwechi Hanzi papa nenda utsinye nokuti hauchikwanise chinokuuraya. mamvu mthupi lakhala lakumala Hanzi simba mumwiri mako chamwe rapera. si ukakhala uchipata pamwe pale chimachita ngati maruti Hanzi wakachibata pa chinoita sembe zvinoita magetsi. chimbamwa pomwe gazi Chinomwa futi ropa. wankhala mutembo kuti uchipata iwepo Wagala ngoko chibata. unkhala uchikona lini chimwe Wagara une mwiri wako haukwanise kutamba kwachibata. chinkhala chikuko so panopa ndikufuna ndikuthandize zvikhale zvimalamala nzukulu Hanzi hapana zvoda kuti kubatsire zvigare zvapera muzukuru. ndinati ndachichosa ini pano namafala yakuleva ulive Hanzi ndachibvisa inini une mashoko ekutaura here kana kuti hauna. Mafala ndizime. iwepo ndambotembuka kapozi mankhwala nonga zako ndambotenga mankhwala pabozi lemwe Hanzi wakambotora shoko pamwe chete nemudzimai wako kaya. Nemukadzi wako.
yopo mukhale chani mudapasira mudapasa na nyabeza anziwe mushonga wapa makapiwa musomwe chete neng'anga mushonga wacho wakuta kuti pamwe chete chiri kubhindura babawa wakamboti ndaona ng'anga ndati ng'anga iyi kuti ng'anga iyi kuti tione mari ndikati inoitwa sei zvanzi ndinotora huku tsekesa tiri tu kana jongwe moja kundisura kati ina mbuya akandiudza kuti chii ukatora huku tsekese mwanasikana ukatora jongwe mwanakomana ina handidi ndakaramba asi vakataura navo ndaramba ndini pagamba makavulelini koviri nzuru sovolumovaridakana apo wakutaura manje nasoti ndakaramba ndini sekundadatoanaangusasununguro zvakanaka yokwagamba mukhale udapasira udasatatani ai mushonga wakagamba wakapiwa wakaudzwa kunzi sei zvamushinda koshiwa kuti zvakafamba sei ndakoshivira futi imbozapira ainzi nguva yareba nditi shakwini nzukuru inde muntu ukakakhala kukula pamwe pale unkhala kubwerera pomwe uchita ngati ng'ono anzi zvinoitika muzukuru kamunhu kana uchikura unoita ngekuti kudzoka kuita mwana mudiki si pamwe patingakupaserini mirandu mizinji yakuti tikuzeti leva izvi tinchita ngati kukuoneresa hanzi papa tingakutaudze zvakawanda kuti taura ichi toita seti kukutambudza semuntu ukakhala bwera dzathandiziwa pamwe pale ulibe kubwera kuti wabwera dzakuoneresewa wabwera dzathandiziwa kuti iwepo mbokhalembo bwinobwino mbumba yako ikhalembo bwinobwino hanzi munhu kana wauya kuzobatsirwa hauna kuuya kuzotambudzwa wauya kuti uzobatsirwa kuti mhuri yako igarewo zvakanaka newe ugarewo zvakanaka ini pano ninkhala ndikuthandiza vanthu azinji ndilibe chakuipa na munthu ate bzinthu bzako yopo ukakhala wabwera ini pano bzakhala wapeza zimwe bzireni ndilibe ndanazo zimwe bzireni hanzi inini kana zvanonga waya nazvo izvezvo inini nei ndisina basa nazvo uzvimva hanzi wazvinzwa ini pano chanikhala ndikudziya pasi kuthandiza pasi hanzi ini chandinoziva chete kukubatsira chete ukakhala na chimota ukakhala na chiyani ini pano chanikhala ndiziya kuti thandiza munthu pasi ndilibe zinthu zizinji hanzi kana ugava nechimota kana nechiinhengi sekulu havana zvakawanda anokukubatsira zvakangudaro havana zvakawanda leo sikunopa ndikufuna ndikuthandizeni adzukuru hanzi hapana zvinhu ndada ndikubatsirei vazukuru zvazvezvo pamwepo kuti ndikuomesireni nkhani pagamendo palipo mapadzukuru hanzi baba kuti ndikuomeserei nhau emulipo hapana vazukuru inde pagamendo nimbaifuna mulipo ndouda siwepo ndikakuza kuti ndipasire pagamendo nimpeza kuona yotokutulia hanzi iwewe ndakakudza ndipe mulipo unoiwana kupiwo mari usina sandingalekere kuthandiza tolibe kupiri sandingaleke kukubatsira nokuti hauna mari nikuthandiza basi handinokubatsira chete patsogolopa mzakhala kundithandizambo basi nazvinawo hanzi pamberi apa anozondibatsirawo futi iwowo nezvimwe ndinoona zvinzwa zvakanaka panopa ndakufuna kuti ndikuthandizeni ndikuchoserei nadzukuru hanzi hapana zvinhu ndada ndikubatsirei ndikubvisirei vazukuru ikani nyimbo iposa zukuru ndinatinamuke na mama Sango sangwa mai radera sango radera sango sangwa mai radera sango radera sango sangwe radera sango radera sango sangwe radera sango radera sango sangwe radera sango radera sango sangwa mai Sango Garanega, Sango Sangwa Mai, Sango Garanega, Sango Sangwe, Sango Garanega, Sango Sangwe, Sango Garanega, Sango Sangwa Mai, Sango Garanega, Sango Sangwe, Sango Garanega, Sango Sangwe, Sango Garanega, Sango Sangwa Mai, Sango Garanega, Sango Sangwe, Sango
garanega. Sango sanga mai. Ranera sango garanega. Sango sango. Ranera sango garanega. Sango sango. Ranera sango garanega. Sango sanga mai. Ranera sango garanega. Sango sanga mai. Ranera sango garanega. Sango sango ji. Ranera sango garanega. Sango sanga mai. Ranera sango garanega. Sango sanga mai. Ranera sango garanega. Sango nega nega. Ranera sango garanega. Sango nega nega. Ranera sango garanega. Sango sanga mai. Ranera sango garanega. Sango sango ru. Ranera sango garanega. Sango nega nega. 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 Ranera sango garanega. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Aye oh ya gea gea. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Aye oh ya gea gea. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wabata nyama. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. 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 Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Gea wanunga nyama. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea. Oh yeah, oh. Aye oh ya gea gea.
Maita basa. Ndakatambura naona wangu wachaizva. Ndakatambura chaizvo. Vananga tichemera inini. Ndakabvunza kwedu kuna wana vamheni. Ndivakandivhura pfungwa kuti kuna sekuru chama vanobatsira. Asi ndakazodaidza wana wangu wese wakauya. Ende wana wangu vakandinzwira. Ndikauya nawo kuno. Ndikashandirirwa nasekuru chama. Shuwa takasvika ipapo aiwa. Shuwa kwatakaitawo. Nababawo ndo akagirazi haana kuiona. Anga akapoterwa. Haana kuiona girazi. Saka ndinotenda nemunhu akanditaurira. Ndinotenda sekuru chamu maita basa henyu. Nezvamandiitira ndaitambura kushungurudzika nemhuri yangu kuti ndichachengetwa sei mhuri chidai sochitandazika. Pasina chainobata. Tenda zvikuru. Shangwe nezvikuru, wazirabona wawepa, kudziva ndimo wako wepo.
nyoka chimwechi chichokera kudono nzukuru. Nyoka chabva kupi muzukuru? Ndaingo zakurako lana akifanishi chino chakabva kumukoma wako chingoti tikalangana nazirai kuti pamapana tichiona muchitete kutanga handise tikaboera kwapinda zipamozvo takurangana zvakazvaka nezimwe n'anga tichiudza so Tsopanopa ndurati tsopanopa nzukuru ndachichosa kuona chinjoka chimwe. Ndava kubvunza kuti sekuru nyoka chivachidzisa kupi? vachidzidzisa kumba wangu chachiri pachii? mbasha zangu Manje nkhalira chintu. Asi sekuru wanga nechinhu mumaoko here? anga asina Si nkhani mwenu kulera wangu twanangu ankhala kulambo bvabuzi ndarati chaje chimwe chimwe. Hanzi ndikutaura vamwe vanhu vanotaura zvirizvo vachiti hande chake chiye. Ndipano nkhala ndikuthandiza muntu ndabva kumuntu nangu kuti ndimuzvirenza kudava zvinozviri. Zvimweni zvakunama Asi sekuru anga chibatsira munhu amwe achita kuti hazviende zvekunyepa. Asi izvozvo zvawanda zvekunyepa here? vanhu kufa pfungwa waimuzayanga zvakaora pamusoro asekuru nyoka iyi ndakabhuirwa ipapo kuya kwamukaita kumba uko makwazodzoka pari chinhu chachifashiwa pamusoro chaiti chodzoka ichida saka taita ndikugadzira nzvimbo chitari kugadzira nzvimbo uyi stendi yangu saka ndikatora wagara kwapanga chijira takaisa pakati tichizviwa tichienda nacho uko ndichitora mapureti matatu ndobva ndisa uko ndandiwo mugano nyoka yakazouya kuti ndimuona kati nyoka enda bhandasi ita so nyoka yabva daita kuenda ndaikira kudaro tagaragara ndiona chimwe chauya chii chakadai chapfekera uchikudopfekera muviri wangu mumakomwe ndobva ndati mwana ndakasvika mumuro wakatamaimandiwo kandibvunza usiku chamaimakandioa ndati pane chinhu chadopinda mumaoko mangu yokuropesa chandoro. Hanzi wakapinda pagirazi nemuzukuru? ndakapinda Kuropesa chani. Hanzi wakaona chii? ndakaona nyoka zvakawanda zvandakaona zviri papa asi manje ndaitadza kuona ndichikunziri babawo zvaaita Akacherera ndimwana. Wanga wachiita sei papa? anga akapoterwa zvavo Chabwena dzoko. Hai zvakanaka muzukuru. Lero ndofuna ndikuthandizei nadzoko. Hanzi nhasi ndoda ndikubatsirei vazukuru. Si pamwepa mwachitastoti mwamuna wako aribe makani parankhani zaufete zimwezi. Hanzi papa maitalo yake nokuti murume wako haana nharo nenhau dzeuro idzi. Ini pano ndiribe makani namfiti nzukuru. Hanzi inini handipikisane nemuroi muzukuru. Fiti ukakhala ufuna kuchita makani nungoza ribwerera kumwe kwako. Hanzi muroi wakada kuita nharo ndokuti ndidzokera kumba kwako. Si muntu ukakhala wabwera ufuna thandiziwa wabwera kuthandizike zvikhale zvokumaramara uribe kubwera zichita makani. Hanzi munhu kana waya kuzobatsira unenge wazobatsira kuti zvipere nekusina kuya kuzoita zvenharo. Yopa wakhala uchita makani andindu zvakhala kudziva chani chechikhala chikuchitika kumwe ndikhale ndozvirekera. Hanzi wakaita nharo zvinhu zvokuziva ndingaitawo sei ndozviregedza ndosiya. Tsopano papasiri mankhwala yakusamba vensenevo. Mufuna kuti mupasiri mankhwala yakusamba pala zvakuipa zvimwezvi zvomukakhala nazvo muyo. Hanzi ndapiwa mushonga wekugeza zvinhu zvaikwedza zvamaigara nazvo mumusha izvi zvekupa mhepo dzakaipa izvi. Mufuna zvikhala zvomaravara. Ngati zvipere. Chimwechi chikakhala chakuipa para kupasirana nezvitsoka. Si pamuyo chikakoya chimwechi zvifiti zikhale zirekere kuita muyo. Hanzi ichachi chakaipa pokuti chakachikupa minyama. Asi pamusha chachengeta zvakanaka roi vasapindawo mumusha. Si pauda chitenga ndokuda chitengero aida chitengera chimwechi. Hanzi kuchitora kwakaichita ndokutora kwakachita ndo zvakachitorera. Si mankhwala udapasirwa lini tiwepo kuye pamwe. Handi mushonga wakapiwa yoti mushonga uyu ndokuchengetedza pamba. ndizvo zviri Zvakakhala zvokunama leo ndizvokunama nzukuru. aiwa ndizvo Hanzi kana zviri zvokunyepa taruti zvokunyepa muzukuru sangodaira. aiwa akutaa chokwadi chaicho chadidi unyepasekuru izvozvo angaita yawa baba Chabwina nzukuru. Hanzi zvakanaka vazukuru. Sopanopanda kuthandizana chinjoka chimwechi chikapasira mavuto rechichosa mbumba ichayamba kuzinsene kuyamba kwarama kuno kwenu. Hanzi zvese nhengi ndakubatsirai zukuru zvaikonzera matambudziko zvibvisa muchaona papari zvino mhuri yese ichararama zvakanaka. Mankhwala mwenseneme mankhwala mukupasiriwa yafunana kuti kusambe muchiteketezera kuti mupepetsera ngakhale kuchoka. Hanzi mushonga wamukupihwawo mumavageza muchiteketedzera kuti mhepo dzese dzakaipa ngadzibude.
yopo wakhala ulibe konza makwala yopo ndo chitsiro keyo ndakonza te pana wanangu wana wasala kutauni kwa saa mali ameutenga po futi akapasana kumwepo njira lini lwetu wachita lini ka hata zvite mankwala amfunikana ti munthu azipasiriwe ayi mshonga unodati munhu apiwe iye ega alipo hapo samshonga umunokogesa kawani okawani amuzole amugeze nesipo ambukute netauro mafuta uzole gari mafuta auzole usomutakageza kare tesa mafuta zura mafuta mungakhala mabuda panja dzukulu nambodi kupita kumwe akamabuda panza zikulu musaende kumba zvakuvala zvinongweresa zvofuringana zvikiwa mankwala zvokupfeka zvamai nazvo izvo handi zviiswe mushonga zvinga zvakanaka zvirwere zvakiwa mankwala zvimhepo zvikhala zvikuchoka zvikuda zviiswe mushonga mhepo dzigare dzabuda una chekuda nzukulu akune chekutaura ere ndakubvunzawo isusu kukura kwataita tainzi tiri vana irahumba but vamwe vatitiitira tembo vanobva nechikoko vanosinema yafanira saka zvaizvoti zvifamba sei chaizvozvo anoda kuzivawo sarasika chakwino nzukulu tikuwane mwepo tembo imwepo nangodi amadadhaka tupeni tembo vazukulu totenda anzi mimi hamusidhaka zimbachitika zikulu mbazira nkhani imwe mbachitika patani hazvinoitika zikulu pakurorana pale pambafunikana kuti muroranirine paubale hazvinoitika zikulu pakurorana paya hafani kurorana paukama sitiwani mwepo akafuna ngazi ndinoparakati aine pano ndine dhaka nawe dhaka hanzi sekulu yanga ida mukadzi ndopakati ava inini ndini chi dhaka kunzwa kwatakaita neshamwari yangu takanaya amaidi pana pakati uzafuti zakairi pana pamaidi wakwani wakababa mkuru mwana wababa mkuru mwana sekuru vedu vanga vane vakadzi 3 saka iye baba vavo ndevemukadzi mukuru vedu sekuru ndevemukadzi mudiki namba 3 vakauya panapa vakatiudza nyaya iyi vamai vanga vari pano vakaenda nezuvo ndo vakabudisa zvese izvi vangova nemwana womusikana shabwina zikulu ndondikuwana umwe zvakanaka zikulu ndomutupo wenyu totenda shabwina zikulu mukakhala mulibe chakudasidzo zvakanaka zikulu kana pasati kutaura zvisununguka henyu Kuti- Oh,